Mira, very fast. Njuga. Wakutamba njuga mbana mbikidiki. Taura up. Ntamba njuga. Chucha uruita ipa. Mungo shafila makadzi. Taura une 1 minute rekutaura fast. Ndanonoziya. Ndimende. Pangwaya tamba namu. Buti ndiranga ndakarowa iri. Tamba namu. Pangwaya. Mawani. Hazi shwa mawani. Ndira buti. Pangwaya. Saka uri kumuziya. Ndirimuziya. Good. Borinja again. Uye asina munhu wekuforeni. Handina hama iri foreni, ndingoda kungomhoresa hangu ane hama dziri foreni ndisakanganwe. Home is the best. Wakakanganwa kuzviri kudhenika paunodzoka anenge atori ma1 ende totone mutengo kuti wakatouya tenda tokumaka yese unenge totokusageja sekuti haufeme tentonewe kuti wakati dhibha pawaitawo sasa timbofanira tombokudhibhawo tinongodadzira kuti tinoda love pamuri tisapotewe zvakatooma kunoku sharp heavy